Aiwa, muri yeZimbabwe zvazvinyaso kuratidza kuti vanhu vari kuboekana nezviri kuitwa negovernment, vari kuboekana nezviri kuitwa neparliament neZec, nekuti vari kunyaso kubatikana nebudget rakaitwa set aside for by elections. Aiwa, kusangana zvakare kwati kuita pano paZim News Live. Sandoti kana usati wasubscribe achibva wasubscribe ulike kutina on the bell icon tombosvana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka tiri kuona kuti panapa pa page reZimbabwe Economic riri kunzi hanzi February by elections will cost $6 million. ZEC Chief Elections Officer Mr. Utloile Silaigwana said the estimated budget for the by elections is $6 million. February 3 by elections to fill vacancies of 6 National Assembly seats and 28 local authority wards. Mapanyoka mazita acho MP. Saka muri yeZimbabwe zvinozoratidza kuti vanhu vabatikana nebudget iri rakatidzwa kuti vanhu vapindura kuti kudii pamusoro penyaya ye6 million iyi yanzi iri set aside for my by elections. Sanaona vanhu vanenge vachireply vachiti pane auya akati busy kuita illegal elections muchitadza kugadzirisa nyika and you expect kudiwa nevanhu. Shame on you mudhara iwewe. Saka vachazoratidza kuti vabatikana kuti aiwa vanga set aside mari yakawanda kudai asi vachitadza kugadzirisa nyika. Mwani achiti 176,000 each per seat. Who is supplying voting materials? Saka tinoona munhu anouya achiti whilst you people are dying of cholera, so pathetic leadership. Aiwa, vanoratidza kubatikana muri yeZimbabwe kuti vanyasi kuspare, vanyasi kushandisa mari iyi mamiliyoni ema-US dollars vachiisa maby elections asi vanhu vachitambura munyika. Saka ndobato kuti tipei mafungiro enyu munoti kudii muchipinda mucomment section medu muchitipa view yenyu. Haiwa, muchilike, kusubscribe nekutina on the bell icon. Timuramba mashana maupdates anokupai pano paZim News Live.